Ndinenyaya ndinayo kumazuva akati wandei ende handizivi kuti inotsanangurika ende munhu wese wandakamboudza ari padhuze kana chi munhu wese aingonditsiura kuti kuona nyaya uya uda kutaura isiyana nayo. Whether vanhu vachati vakudhakwa vakupenga kana vane klasi yavanokuisa and even inini pachangu ndakamboedza kuda kutsvaga nzira dzekudhauta kuti aiwa no zvazvisiririwo dzadziri brain dzangu but no, that was real. And Ndakawona Jesu dai akazvipresenta ini mapicture atinoona mumachechi kana chii ndingadai ndakawana way yekudhauta even timu parudi sataure nyaya dzakadaro ndingadai ndakateerera kuti I think one point but presentation yacho iyo hakuna kana film randakamboona kana kuti you can imagine. And I think that's one of the reasons chaita kuti nditore time, because how can I explain that? Inini zvinhu zvekundinetsa kuti unotangira pabhora unoti anga akaita sei. But anyway, Ndakawona Jesu. Right, muri kuzvinzwira mega, muri kuzvionera mega mashoko ari kubva kuna Mambo Duterere vari kutaura kuti Ndakawona Jesu ende Jesu ari real. Ini pandakaona video iri ndakatori ignore ndikarisiya ndikati zvamambo Duterere hazviko zvinhu zvakadaro zvavanenge vada kutitaurira. Tese toziva kuti Jesu ariko, Jesu ari real, Jesu akararama. Vasi vakuda kugadzira content iri. But chazoita ndiite video iri ndina madzimai vari kumhiri kwemakungwa vandisitumira audio zvikanzi mwanangu zviri kutaurwa naMambo Duterere ichokwadi. Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri pana pamuzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wangu agara uri mugari wepanapa dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Right, ma1 hana Mambo Duterere Ndakawona Jesu. Mama vangu veku-UK madzimai vamva vanditaurira kuti manje ini ndakatoona Mwari ende Mwari Munhu Mutema ende aitotaura achiti ndo mashoko acho andinawo panapa. Sezvamunoziva panapa hatitaure nyaya kwatisina kuswera, tinouya nawo umbowo evidence tokuratidzai, tokunzwisai, mozvinzwira mega, mozvionera mega. Aiwaka chinhu chakanaka kana uchiziva kuti mabasa auri kuita akashata, tendeuka, rega tinzwe mashoko amhomes kuti vari kuti chii madzimai vepa-UK. Pandisandapinda mumashoko aya ndiri kuti hanzi tapedza basa hebaomedicine. Aiwaka gwenzi riri kushanda zvamanje ndirorira muri kuona paskrini iro ende riri kuwanika panamba 70 Water Road Zengeza 2 kuchitungwiza uko. Manhamba ndiayo ari pasai. Fona izvozvi unoziva kuti zvamanje ka tinoziva kuti mamistakes anoitika, vanhu vanodhakwa voita zvinhu zvisiri izvo, but haisisiriyo nguva yekuti ukware nesiki nenjovhera dzisiko. handitika tenga gubhu rako iro ziguchu iro wogara uchinwa zvako, wogara wakadzirira, wogara uri mutano. Zvese zvaungangorwara nazvo, zvaungangofungira, bata nhamba dziri apo paskrini. handitika woita sei, wobatsirikana, zvinhu zvako zvoita sei, zvoenda forward, zvoenda kumberi. handitika ndisingatambise nguva, regai tipinde mumashoko ataurwa namama wangu tinzwe kuti vari kuti chii. Ndinotenda veHarare TV vabudisa Mambo Duterere achiti hanzi Ndakawona Jesu. Ichokwadi chaicho. Isu patakaenda ku2013 patakaenda kuIsraeri, Yesu takanga tiinaye, tikamuona akazoti ndinokuperekedzai kuenda kuSheffield kudzokera kuUK. Saka ndati ndingopupura kuti ichokwadi
zvavari kuti ndakaona Yesu. Uye pane makore akapfuura akawanda pataienda kuKenya. Saka takamira muteki, takagara takamirira imwe ndege yaizoenda kuKenya. Takatoona Mwari chaiye. Mwari chaiye munhu mutema. Zviya zvinonzi pasi panapa ndo paanotandavarira makumbo ake. Kumusoro ndo pane chigaro chake, hamungagoni kumuvakira chechi. Ichokwadi, ndakatongoona makumbo ake chete. Kuti uone kuti aitangira papi achigumira papi. Asi ndakaziva kuti ndiMwari wandaona. Saka ndinongopa kutenda kuti zvataura Mambo Duterere ichokwadi. Saka ndo zvanangoti rega ngotaurawo panguva ino. Shoko ini ndakarinzwawo zvichinzi udza vanhu vatendeuke nyika yakunoguma. Saka tiringopupurirana kuti aiwa zviri kwamuri, chero manzwa shoko vanoda kunamata tendeukai, nyika yakunoguma ichokwadi. Saka garai makagadzirira, nokuti zvinozonetsa. Saka ngatinamatei Mwari chaiye, Mwari mupenyu chaiye. Ariko pane zvakawanda zvatichadzidzisana hedu. Amen. Kuti vanonamata Mwari vanonzwa, asi Mwari unenge achida kuti munhu wese anamati. Saka Abrahamu hanzi ishamwari yaMwari. Saka isu Mwari waAbhurahama naIsaki, isu ndiye Mwari watinonamata. Saka ndoda kungoimba hangu zvishomane kuti vanhu vagonzwisisa, nokuti Abrahama akanga ari baba vekutenda. Mwari waAbhurahama, Mwari waIsaka, ndiye Mwari wedu watinonamata. Ndiye Mwari wedu watinonamata. Mwari waAbhurahama, Mwari waIsaka, ndiye Mwari wedu watinonamata. Ndiye Mwari wedu watinonamata. Mwari waAbhurahama, Mwari waIsaka, ndiye Mwari wedu watinonamata. Ndiye Mwari wedu watinonamata. Amen. Amen. Right, mangozvinzwira mega. Aiwaka mavhesi aya taimabata mavhesi mazuva edu chaiwo tichiri kuenda kupostori taimarova. Right, tikatsenurwa nzimbo tikanzi itsoka yerombe, itsoka yerombe, rombe inosvika kure, rombe itsoka yerombe, rombe inosvika kure. Baba mweya waidzika baba. Mazuva chaiwo ndo mashoko ari kutaurwa aya. Handizivo hangu inini, handisi chiro, handizivewo. Ndingoripo pakufambisawo mashoko, ende shoko ndafambiswa kuti risvike kwauri. Hameno kugamuchira kana kusagamuchira, but hanzi tendeuka, Jesu apedyo kuuya. Tendeuka, siya mabasa ako auri kuita. Ndo shoko riri kufambwa naDuterere, ndo shoko riri kufambwa futi namadzimai. Pakaipa mawanaya. Ndichazoisawo shoko kuna Bishop Nyamakanga nemamwewo mabishop andinofambidzana nawo, tonzwawo kuti vari kuti chii pashoko iri, because maonero nemafungiro anosiyana. But I remember Evangelist Mparinga vachitaura kuti matauriro nemaparidziro atinoita Kristu anosiyana, but pese patinopedza kuparidza tinozongoti mbiri ngaiende kuna Musiki. Jesu Kristu ndiani? ndiMwari, but methods edu atinoshandisa akaita akasiyana. Amen. Kuti munofungira chinazvo, isa comment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, to it is bye for now. Ngatisangane muvideo rinotera.